Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kakiptan kakukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa karo ka subscribe. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira inyaya yaitika kunyadzonya district oko masupporters zano PF varutaura ivo kuti havachade MP akaselect kwa ikoko hanzi the MP ariko yanonzi Damson hanzi haasi kuvabata zvakanaka, hanzi ari kubatirira vakadzi muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei. So masupporters aDamson ayataura vachiti havachade Damson. Pane audio yatakuvigirai muri Zimbabwe vachiexposa mabiridziro avakaita ma-elections muri Zimbabwe, vachitaura vachiti vakariga for the sake ya MP uyu muri Zimbabwe kuti apinde pachigaro chinzi, asi kutaura kunoku MP uyu akuvarasa pataurwa zvakawanda muri Zimbabwe. Vachitaura ivo vachiti akapinda nekubirira this MP as exposer vanoizano PF ava chinzi vaisa vanhu 10 muri Zimbabwe vachidzokorodza kuvhota, hanzi vachipiwa ma-ID asiri avo vachidzokorodza kuvhota pakuexposwa ma-rigging tactics aishandiswa nebato rezanu PF muri Zimbabwe kuti ma-MPs avo awanikwa achipinda. So they are now saying vakuda fresh election, chinzi ndabve nekuti haana kuwina zviri fair. Vachitaura vachiti vakariga, vakamubatsira kuriga kuti awanikwa achipinda pama-elections iwawa muri Zimbabwe. So takuigirai audio, even the bodyguard wake abuda achitaura achiti I was walking side by side naye tichibirira kuti apinde pama-elections, but akuwanikwa achirasa ma-citizens muri Zimbabwe. Nanyaya yashamisa vanhu vakawanda vazhinji muri Zimbabwe kuti kunyadzonya kana kwakabirirwa kudai, what more mamwe ma-constituencies ari around Zimbabwe muri Zimbabwe chinzi zanu PF yakariga. So masupporters zanu PF acho vasvika pakuneta, hanzi taakuda fresh elections, hanzi ma-elections ema-MPs ngaatangidzwe post kuziva kuti takasarudza Damson uyu zvisiri pamutemo. Chirova zvakare kuti they did the same for the presidential candidate vakabirirawo. Tisingade westa nguva nyitira kuti munzwe audio yemuhamadzi zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti munoiona sei nyaya iyi yekurigwa kwakaitwa ma-elections kunyadzonya, kuti kana iri nyadzonya chete, what more mamwe ma-constituencies ari around Zimbabwe muri Zimbabwe. Toda kuti munzwe audio iyi muhamadzi zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Pamberi asinadzo chokwadi ndisu takazvara Damson ende Damson taimuda zveshuwa, hakuna itaura nezvaDamson tichiwirirana. Ende paakapinda MP achinzi MP Shadwe takabiridzira, ndisu takachiita chinhu chacho. Ende taiisa vana vaipinda 5 mwaivhota ka 10 umwe kanji vamwe tichipa zvitupa chisiri chake, ndozvatakaita. Ndosaka pari zvino takudedzera kuti ngaidzokorodzwe ite iyoyo yema-MP, because takabiridzirana kuwina. Isu Damson hatichamudi pasinaye. Pasinacho mondizivana ndiri gadgod raDamson ndaivhura road kuti Damson akwanise kupinda nekubirira kwataita, taibirira tiri pamwe chete. Asi nhasi uno ndazoona kutoti aiwa Damson chidhoma ichi chakatodhakwa bhosi chakutiendesa kusiriko. Saka inini hangu ndoti pasina nechidhoma, pasinacho pasina Damson, pasinaye ndinonzi baba D, pasina mandu, pasinadzo chinonyepa ine pasinacho. Ndinoitwa comrade Ethel Bondo, ndini vice chairman weyouth kunyadzonya district. Inini nyaya yaDamson inotondinzwisa hasha, ndotonzwa kugumbuka nepamusana pekuti tisu vechidiki vanodzvinyirirwa, tisu vechidiki vanogara vachibirwa naDamson. Hatione sevanhu, anongotiona sekunge ndisu vanhu vake vekushandisa. Anongotiona Damson nyaya yake is after vakadzi. Kana usina kudanana naye unachaunobata, unachaunoita.
ndofunga pakuzunzira mega muri Zimbabwe kuti kune mamwe constituencies yakaita sana Nyadzonya ivava kwakabirirwa ma-elections vabuda vachitaura vega vanhu veZANU-PF ndofunga mangozvinzwira kuti vanhu vaipiwa zvitupa zvisiri zvavo vachivhota ka10-10 muri Zimbabwe kuti ZANU-PF iwane way ichiwina. Tingaziye kuti munoionawo sei nyaya iyi. Ndofunga ma-elections akaitwa muna August akanetsa muri Zimbabwe mushure mekunge bato reCitizens Coalition for Change iro raitungamirirwa naVanelson Chamisa rakabuda richitaura iro richiti ma-elections akarigwa. Zvakare the SADC Observer Mission yakabuda ichitaura iyo ichiti pane ma-irregularities anga aripo pama-elections akaitwa muZimbabwe. Ndofunga the SADC Observer Mission yaitungamirirwa naVaNevers Mumba yakabuda ichicomplaina about ma groups angakaita sana FAZ zvichinzi intimidator ma-voters. Vakabuda chemawo zvakare nekunonoka kwakaita ma-ballot papers kuuya pakati mamwe ma-polling stations zvikunzi izvo zvakafrustrata some of ma-voters mune dzimwe nzvimbo dzakaita sekuna Harare. Vakachemawo zvakare nekusapiwa kwakaitwa ma-MPs ma-voters muri Zimbabwe neZEC muri Zimbabwe vakataura ivo vachiti these irregularities aifanira kuzogadziriswa with the next election. Ndofunga yakanetsa nyaya iyoyi. Vanelson Chamisa vachitaura ivo vachiti he is not going to recognize President Emmerson Mnangagwa as the legitimate leader weZimbabwe zvichinzi akabirira ma-elections muri Zimbabwe. Tingaziva kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga ma-opposition members akatanga kukola for a fresh election vachitaura vachiti SADC yafanira kupindira yova the one yaizoona ma-elections aya kuti afamba mushere, then ZEC yobviswa as an independent body rinoona ma-elections emuZimbabwe. Yakanetsa nyaya iyo. Vanhu veZANU-PF vachitaura vachiti ma-elections were free and fair. Ndofunga dzimwe nyikawo dzakaita sana Eswatini dzakama-endorsa ma-elections yaya dzichitaura iyo dzichiti ma-elections were free and fair. South Africa navaMozambique vakama-endorsawo ma-elections yaya chiti they were free and fair. Asi zvazobuda pachena kuti in some of ma-constituencies paibirirwa. Funga mangwanzo ma-supporters eZANU-PF vaipusha for kubirirwa ikoko vachitaura ivo vachiti havachada vaneta ne-some of ma-leaders avo muri Zimbabwe vachiti they now want a fresh election nekuti the ones varipo ma-MPs aya avakaisa vakapinda nekubirira muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona seiwo nyaya iyi. Tiudzewo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.